Makadi muri Zimbabwe kwese kwamungadai muri. Ndadzoka zvekare nenyuzi dzinorwadza kana kuti dzinosuwisa. Usaskipa kana vhidhiyo rinosati rapera nokuti tinenge takabatanidza nyaya kuti uwane nyaya dzakawanda pavhidhiyo rino rimwe chete. Ndisingade kukupedzerai nguva, regai ndipinde munhau zvizere. Ndinoti makorokoto kuna DJ Towers avo vakapiwa chipo chemota Nemba naSeWiknero. Aiwa, tinoti maropafadzwa, masimudzirwa, dai zvaramba zvakadaro. Thank you Sewiknero nokurangarirawo mamwewo makomedian edu nemaartisti edu. News dzechipiri dzinoti muimbi anozikanwa nezita rekunzi Maloti uyo anotuka vanhu zvakanyanya pasocial media kunyanya zvinyadzi anonzi akasungwa mushure mekunge atuka Prophet Passion Java. Mashoko asina kuvaitira zvakanaka akazoita kuti Passion Java vazoripota nyaya iyi kusvika Maloti asungwa. Kutaura kuno akusati kwazikanwa kuti achiri mumaoko emapurisa here kana kuti abuditswa. Hazvina kunaka kutuka zvinyadzi munyika yedu. Hatina kujaira chinhu chinonzi kutuka zvinyadzi uye nekutuka vanhu vakuru vakafanana nemaprofets nevakuru venyika. Hazvina kunaka, zvinongodawo respect uchizivawo kuti aya maelders. Nhau dzechitatu dzinoti munyika yeSouth Africa pane nzvimbo inonzi Hammanskraal uko kwakaonekwa maoko evanhu akadamburwa ari mukati mesango kana kuti mukati mestendi yemunhu yanga isati yavakwa. Maoko aya asati azikanwa kuti muridzi wavo ndiani uye vakaita zvinhu izvi ndianani, asi maoko aya anonzi anga ari 2. Maoko aya ukamatarisa akasiyana, zvinoreva kuti vanhu vaviri vakadamburwa maoko aya. Saka zvakaoma, mapurisa achiri mubishi rekutsvaka kuti ndivanani vakaita izvi uye vakadamburwa maoko aya ndianani. Kutaura kuno hazvisati zvazikanwa. Zvakaoma vadikani, zvakaoma. Chengetedzai upenyu hwenyu pakufamba. Ngwarirai mukufamba nekuti nyika dzaoma, mune masatanist, mune mabhinya. Zvese izvi zviri kuitika munyika dzatiri kurarama. Aiwa, zororai murugare. Aiwa, zvinorwadza vadikani. Nhau dzekupedzisira dzinoti pane musikana anogara munyika yeHarare muZimbabwe anonzi akapisirwa mumotikari yake nemurume wake nechikonzero chisina kuzikanwa kuti yanga iri nyaya yechii iyo yakazokonzera kuti asvike pakupisirwa mumotikari. Asi vavakidzani vanoti vanhu ava taigara navo zvakanaka, hapana chairatidza kuti vanhu ava vasi kuwirirana kana kuti vari kunetsana. Asi tatozoshamisika tichinzwa chiitiko ichi. Asi chazoshamisa ndechekuti after murume apisira mukadzi mumotikari, naiyewo anonzi azopinda mukati mesango ndokunozvisungirira. Zvakaoma. Unoona kutora decision yakafanana naiyoyi zvinhu zvinorwadza. Unenge wanyanya kutadzirwa zvakadii zvinoita kuti usvike pakutora decision yekuuraya munhu nekumupisira mumotikari, newewo wacho wobva wazvisungirira. Zvakaoma vadikani. Aiwa, handina zvizhinji. Chisaraiwo muchitaurawo zvamunofunga pamusoro penyaya idzi. Kana akareke kutanga kusvika pano, chibva wangosubscribe, kulika, komenta nekushare. Izvi zvinotipawo simba rekuti tirambe tichikupai manews updates ezvakawanda zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Aiwa, ndakukusiyai. Rambai muchitisapota semasapotera muri kuita. Mwari vari kuitirei zvakanaka. Thank you.